Chokwadi makachena wena. Amene ndandikumbira kubvunza zita renyu kuti munonzai. Kuchenaka ndokwandakatoita ende ndirikutozviziya. But zvezita zvawakubvunza zvandisikuzva kuti zvinei newe. Wadi kungoita zvekumirira lift wakamira ikoko kwete zvekuda kuzoswera kuti nyaudzana nevanhu zvawakuita izvo. Ndandirungotose vanhu vakamira pabus stop imwe chete ungozovana kwakanaka. Handione pane problem bai. Chibviroko. Idzo motikari dzachona dzimbori kupi kwezvino zvitangoswera chitaura nevanhu vanopenga. Sister, penga ndo penga zvangu but ndikupengeswa nemi kutaura chokwadi ndanakirwa nemi. Aya ndanonzi mashure. Naiwe kana uchisofta munhu watanga watarisa here munhu uri kusofta kuti akaita sei. Kuti inenge iri type yako here. Chinyatsonditarisa from top to bottom. Uchizotarisa iwe une zvawakapfeka unyatsofunga kuti kunyatsopindirana here apa. Tikuenderana here isusu. Kupfeka kune problem here apa nenyaya yekuti wangonakirwa nemunhu. Munhu kana wanakirwa unofanira kutaura zvawanakirwa nazvo. Handione pane chakaipa ini. Idzi ndo dzinonzi mhepo idzi. Asi ndine jambwa kanina imi. Iwe, swedera uko. Unogona kuti uzondishaisa malift ona kuti fungatomwe ndakamira pamwe chete newe. Swedera uko. Sisira, mungamadare here. Inga tiri vanhu tese wani. Tibvira uko. Oh, it's okay. Mukwasha. Bek renya rina kunyatsovharwa iri. Mari yenyu inogona kubiwa iyi. Maita basa mawo. Maita basa chezvimwe. Ndachatoruza mari yangu yakawanda. Mama, oi, munotenga dhiringi. Ah, nai mukwasha. Ndozvinoitwa here? Mungade kunditenda kuti ndakudza kuti bek renya rina kuvharwa. Mama, basa ramabata ihombe. Nokuti ndachatoruza mari yangu yakawanda iri mubhegu. Matoita basa, mama. Ah, maita basa mufunge. Mwari akukomborerei. Ane miwa kuitire zvakanaka. Asina imukwasha ndikumbira kuvhunza kasori izvenyu. Da kuvhunzawo kuti munomboita nezveiko zvekuti munofamba bhegirenyu rakazara mari kudai. Yo inini? Inini ndoshanda kumatombo. Ndiri mukorokozi. Ndati nematombo angu 30. Saka ndatengesa kadiki 1 kacho. Ndoka nemari yakazara mubhegu. Saka ndikupfuura nemutauni. Ndo ndanotenga motikari, ndo ndanotengesa mamwe matombo acho akasara. Oh, inga henyu mufunge mukwacha makawana basa rinokupai mari. Mabasa ari kunetsa kamazuva anaya. Mabasa ari kunetsa apa ndongotenda hangu Mwari nekuti zvinhu zvacho zviri kutofamba zvakanaka. Haiwa taurai henyu maita basa mufunge. Konai budi muri mukorokozanai. Hangu. Inge mune mazimari enyu ndenyesa here. Saka kuti ndiya. Vedu yungapa wadaro here. Sorry shako kapepe panda kupindira rafu. Inye kutindandango zvona zvangu kuti uri mukorokoza. Saka ndaida mbongo kupindira tu rafu kuti ndione kuti tina hasha here. Panda zvona zvangu kuti taona zvako hasha. Momzi. Nini panapa transport haisi kubatika. Saka ndikaenda kunomirira nechekumberi uko. Ndikona kukwira zvangu. Oka. Aiwa endai munomirira ikoko kumukwasha. Inini hangu panapa ndakamirira tete vangu vati vari kudurukira panapa. Aiwa mofamba zvakanaka. Kom. Ko, azvite here kuti tingoenda hedu tinokwirira ikoko tese because panapa pachona ka transport iri kutonetsa. Aiwa izvo hazvirambidzwa asi mune makufamba mega ndikwanise kufamba nemi. Ko pepe pamboti zvone zvokunakirwa nini? Kana nini ukandanakirwa? Ho pepe, aiwa ndachitamba zvangu handane netsvina dzakadai sei. Ungabva wadaro here kuti zvinotaurira mwakani. Konaskan. Koma muchidadira vakomana vane mari kudai hanziko naivedu. Kondandambozvizire kuti ane mari mamusikonawo kana dressing yakarova kuti inorasisa here. Munhu adadirwe vedu we, dzidzai kutaura nevanhu zvakanaka. Dzimengo anogona kudadira munhu usingazive kuti anoita nezvei. Ipapapa unogona kudadira mwari chai nekuti mwari anouya ari muchimiro chakasiyana siyana. Ipapapa dai usina kumudadira mukomana ye, pamwe dai mawirirana izvozvo zvimatoenda mese. Zvinomadada zvaenda nekuti. Nogona kuzofamba muchiti mune munyama musikurorwa imi muchidada zvamukuita izvozvo. Tsadaro mufunge. Ndo
to zvona but apachisina yekutamba kana kwanda chida kuenda kwacho nai nanja tomboende ndatone pepiri kandidzokera zvamukunda ah isu sitataura navo zvakanaka tikatopiwa ka 40 aya kudada kudiwe sho Subscribe to our YouTube channel to see more videos. Subscribe! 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 Subscribe!